Zvamakaita makatsamwisa Mwari wekudenga. Zvamakaita makatoshora dzinza rese. Zvamakaita makatoshora dunhu rese. Zvamakaita makatoshora pasi rese. Nezvamakaita makatsamwisa Mwari wekudenga. Makamudana mukamunyengera mwana. Mwana hana mhosva. Makamutora mukamubata zvine simba. Iyi mwana hana mhosva. Makamutora mukamubata zvine simba. Mwana hana chaanoziva. Akachema asi hapana akanzwa. Akachema asi hapana akanzwa. Mweya wake une shungu. Nazvino moyo wake une shungu. Munoziva zvamakaita. Variko vane mhosva asi havamo mujeri. Munoziva zvakaitika. Murume wenyu nemwana asi hamuna kutaura nyaya yacho. Zvahari mwana. Zvahari mwana. Inga hana chaanoziva. Inga hana chaanoziva. Zvahari mwana uyu. Zvahari mwana. Inga hana chaanoziva. Inga hana chaanoziva. Makaipa moyo. Zvamakaita makashungurudza mwana. Zvamakaita makambunyikidza mwana. Nezvamakaita makatsamwisa Mwari wekudenga. Yawakaita ihombe. Yamakapara ihuru. Yawakaita ihombe. Yamakapara ihuru. Tenda Mwari. Handisini ndichaitonga tenda Mwari. Tenda Mwari. Handisirini ndichaitonga tenda Mwari. Zvinokutonga nekwangu ye. Waibuda wafa iwe. Haindiri kweta. Waibuda wafa. Zvinokutonga nekwangu ye. Waibuda wafa. Haindiri kweta. Kubuda ivo. Waibuda wafa. Nyaya kumapurisa. Inine nyaya kumapurisa. Nayo kumapurisa. Mozovataurire kana vasvika zvavakomana. Monyatsotsanangura naika. Kana ukama uchipera ngaupere zvao. Kana ukama uchipera ngaupere zvao. Chero njuma yeteka ukama ndichaibvisa kwa mambo. Chero njuma yeteka ukama ndichaibvisa kwa mambo. Kana ukama tichicheka ngaticheke izvedu. Kana ukama tichicheka ngaticheke izvedu. Chero nyurusi ndoriripa kwa mambo. Chero nyurusi ndoriripa kwa mambo.